So guys, Muroora wenyu ane jealous. Muroora wenyu ane majealous guys. Dati muone video ndandichimushuta asingazive kuti ndikumushuta video. So chaitika chii? Ndanga ndichibaya phone yangu agarawo. So I was smiling. Why ndandichismila? Ndandichimutora video asi ruziva ndinomutora video. Saka ndandichimuona nepafone ndichismila ndichiona kuti kamwana kari beautiful aka. Saka ashayo ndosmila chindobva tanga ndobvunza kuti ndikusmila chii. Dakuti murione video yacho mubva tiudza. Mamazivawo zvakaitaura. Mwana ane jealous. Saka tanga ndobvunza usmila chii? Ndenda kuisira message. Yeji usahwande cha. Ndenda kuisira message dakuvona tole chii chikuitika. Dati muone guys. Ane majealous. Apa ndichinakirwa nerunako rwemwana. Dati mungoona chete video racho. Message. Ukunze uliwo. Makupo. Kwa tumika. Uone. Andina nyanduka. No, listen. Oh, so ungashiveni kama message ana ngashikuna ungashona ana ngashikuna. Nima message ma love into message to ungashiveni ngashona ngito. Chicho ungoshikera wala. Notice so funny about. What? So don't do that heavy. Kanda una zviri heavy mfano tofara kuti baby wangu ndowanakidzwa hawana. Nei. Saka ndifana kuti nei wakatsamwa uzva kuti ndandifana kufara. Jealous kuti usava happy. Everything chandinongoita ndive happy cha you must support. What? Support. Not everything sha. Ikona ndive happy. So don't usava happy. So chindisa happy. Ndida kuva happy.